Matters to courage. Olivo, Tetere Enoch. Lipan. Changa mire nyarba mbeduni yaga pinda mswa 5 April. Nyaya yangeli kuti jinoda mari yangu 1220 yandaka shanda mukasandipa. Saka nyaya pinda mudare. Yaunga ndata wana courage. Courage, agatora pamberi pedare renyu kuti ndakashanda mabasa maviri asekuru. Rimwe racho mairi aiita 1100 pabasa rimwe chete. Ndozvosvika kuti mairi isvike pa2220. Havana kubhadhara. Ini ndini ndanga ndine contract yekuwaka kwasikana nekuchitungwisa. Wakapa 1000 kwasara 1220. Na ini ndakaita maquotation ezvivakwa zvese izvozvo. Saka ndiri kuda mari yangu. Enoch Tekera akapindura akati, Kare ndibhiridha ari muzukuru akadya mari yevashandi inoita $480. Dare renyu bva ratinyatsotarisa nyaya iyi dare bva rati makaita zvinhu zvisina zvinyorwa, saka zvinonetsa kutonga. Tsvaga uchapupu wozouya muno kana wawana uchapupu. Ndinodaro kuti nhasi ndo uchapupu hwauya. Uchapupu wauya nakareji pamberi penyu hwakanyorwa muswa 3 May. Ndichitungwiza secondary school yakanyorwa musi 3 May gore rine. Wadiwa Mambo Makonde, ndini headmistress Chitungwiza secondary school. Ndakundikana kuuya nekuda kwemeeting yaitika pachikoro, saka ndanyora humbowo kunemi Mambo Makonde kuti deta Courage Matarwe ndinomuziwa achishanda pachipatara chepachitungwiza achiwaka famasi iripo, uye ndini ndakawapa pekugara, uye ndakatowapa rimwe basa ravari kufanira kuita rekuwaka imba yechikoro. Vakomana avo vanoshanda vari vashanu. Vanoti Courage Matarwe ari iye aiwa mukuru wavo. Tapiwa Muponda, Romeo Mushori, Vincent Womberai Chikamba naMunashe. Ndatenda hangu Changamiri wenyu murairidzi Chitungwiza secondary school Madam Muka vabrakura chidhindo chakanza AFM Zimbabwe Chitungwiza secondary school chout. Mistress kaumbo uri papi utisatamupa uri papi nekuti ndinodaira kuti tichiita nyaya iyi ndakati tinoda humbo hwechi hunoratidza kuti ndiye akakupa basa, uye hunoratidza kuti basa rawakapuwa rakatarwa zvakati zvakati, muchabhadharana zvakati zvakati, muchaitana zvakati zvakati. Pahumbowo ihwohwo tinoimba kuti ndiwo anawo. Mwaso uyu uya iwo akataura chechi uyu akanga umweni wandinoshanda naye ari pano. Iwo kana chiti iyo ndiwo waikwanisa kuyo, vanokwanisawo kuti paya paya akati basa rakanga riri rao
doktora kwakadini kwakaita awa inspector muridziwe contract akaupa basa anosisa unyama ndokubva chiyo inspector yotsvaga vanhu vanodini vanoziva basa vanovata ndo matsvagiro yawakandiita saka ndakwanisa kuuya newakashanda vamweni wacho vakundikana kuuya nekuti vari kubasa ivo varipo vatitaurirawo kuita vakomana ivovavo wakataurana navo mari oshi uye humbowo wanga huri kudiwa kudai wasaunyama wakanga wakandifonera ichiti enda pana tekere akwanise ndikwanise kutaura navo muri pamwe chete ndikunga ndaona kuti nyaya yaguno hazvisaikwanisika kuti inini ndikwanise kudini waona ndo mamiri echiti nditaure mapiri endakaita chi mari yendi chibva andidaidza kuti toskimu mazuva apfuura iwo vataenda koskimu kurebesa nyaya kuti izvozvo humbowo tsamba yako inotibatsira ripapi kuti tione kuti iwe wakapuhwa basa natekere urikupanzwisisa nokuti ndopane argument hatina kuti makasenza here hamuna kusenza here tipo humbowo hwekutaura nekuti uyu aitaura kuti nandira kupuhwa basa plus tsamba yacho yauyai one yabva kuna headmistress uri kunzi wakapata basa pachipatara and mistress yawa wotaura kuti ndinomuziva achishanda haana kutengera haana kumboramba kuti haana kushanda iko ndipo humbowo unoratidza kuti iwe natekere makawirirana kuti ini ndichaita basa iri mukasaimirana uchandibhadhara so wotipa humbowo nemarisitsi awakabhadharwa hafu yacho nebhalansi yacho pamobhadhara muchinyora kuti takwasara mari yakati tisaita kwasara mari yakati tiziye dare nekuti zvezvi tinoda kuti timupe kuti azopindure but ivi handiendesi nyaya yekuti apindure isi ndisina kujekerwa naye kuti anondopindura kuti chii pamusoro ichangamii ndinovimba kuti pepa iroro pane petakambonyora vanaro ndora akabudisa musi uya pepa iroro ichiudza pamberi penyu pedare pepa raakaburitsa ranga risiri recondractira pepa ranga rekuti mari dzamakadii dzaakabhadhara wayo noti kuti mari dzecondract nebhalansi panga pasina nekuti ndo pacho pane nyaya ipapo because hazvigoneki kuti ndimutire pepa iri tsamba yanyorwa namistresa ndepapi panotaura kuti ndanga ndiripo wakapanana makondiracti kuti vanobhadhara zvakati zvakati uye inini paakabhadharwa mari yekutanga ndikaonawo sewitnesi yacho waifanira kudzoka ikoko ndichidi hapanai saka tekere tinomudaidza nemhosva ipi kana kuti kuti apindure chii pamusoro ichaa ndinoona sekuti semamiri akaita nyaya yapepa iroro rikakasiyanirana kuofisi kwavo anaro ende vari kutozviziva saunyama wacho yepecha zvake anondiziva ivo vacho ivovo vanondiziva kuti takapanana basa basa iroro vakakundikana kudini oriht timopindura tekere pamwe ndirange ndiwe nekuti inini handina kuona jekeso renhau yake mbowat pamusoro yedare namama mukomano wezvaari kutaura sitsana wamakaita kuya nepepa recondract inini handina kutombona saisa handina kusainisana nepepa recondract pepa randakabuditsa musuya nderemari yekunobhadhara wani isina kusvika kune wani mariyo hatina kumbosvika pamatemes yekuti ndaakumbosainiranaikondra hameno pamwe kwaakutaura kuna rasaunyama uku kwaakajamira uku pamwe ndo kwaungazotange kuziva kuti kana uchiita basa nekusainira kondrati
ina nambutora neuri nyaya kondo dosen ndakataura neweze mushandi kana kwatatsa papepa rangu I utoripo semunhu ndakanyura aibada wose mabhinda iri ari sirire nele kudhara pepa iri utoripo a zita rako ritoripo a dambudziko rako ndere kuti hauna kuchitsa mari kune wanhu even wanhu wacho wari kutaura kuti wakashanda nawo kana waripo dari ndingade kuzwa kuti wakawanawo here mari yandakakupa iyi ende inini ndandakaka kuti munhu ega ega pamari yandakakupa yawakasainira apa ini kuti dhini yako iye munhu ega ega anofanira kusaina mari yake nenhamba dzake dzechitupa nenhamba dzefoni dambudziko rawakaita ndeekuti wakanyama kurendulaziwa futi pamukanhu asati apindura awa washanu vawaishanda nawa vakapiwa mupona Romeo naVincent nachikamba namunashe kutora kuti mari yori kudai ndoyo 1100 ndoyo uchazoda kundovapawo futi kana kuti wakatopiwa mari dzauri kudai ndipo pane imwe yetichada kuti pane yewakamboona iwe ichikwanisa futi kuti wadini wapihwe imwe mari yavo yakasara ndoo mamiriro yezvakaita shangano tiri ipapo pamusoro iro pepa anditi inini ndakaisa pamushandi pepa ravo iri riripo nemari iyoyi sandizvei ndakuonawo kuti iyo mari irakwe nemazita ari kutaura kana kuti nekuti zita rangu apararisipa uye iwo kana ari kunditinda yovakwesa bhiridha semushandi ngandiudzewo iwo mabhiridha avo acho iwo yevanoziva kuti uyu mazita evanhu avo mabhiridha angu kubudikidza nenini wacho sandizvei atangewo neumwe endauya nayo kuti anonzani enda akashanda inini pepa iri ukatarisa ruoko rwakanyora mazita ewa handisini ndiwe wakawanyora inini ndichibva ndabudisa mari ndichibva ndanyora statement pazasi kuti mari ndapabeta 4 weeks dan etichitumbiza end chitsikada saini ndichibva wasaina saka nyaya yauri kutaura yemazita iyi ruoko rwakanyorwa ruoko urwu runoziva kuti ruoko rwako harusi rwangu rwakanyora vanhu waishanda mabhiridha achanda saka usandibvunze kuti mabhiridha aya ndeapi nekuti ndiwo wakatonyora listi yemabhiridha ako awaishanda navo tiripo ndiwo here wakatonyora pepa pamusande pepa iri iwo ndiwo vakati oraiti vanhu vari kushanda navo vari kuda mari ndiwe here vakarinyora kana kuti kwete ndine pendakasaina mazita avo uchisainirechii ndichisaina mari yevakanga vandipa 408 handiriro zviri kutaura kamwe mazita ndautudzoka kumasirembichara ndichitaura nemukomanawo nyaya yondafarira maningi watiwe uri kondiracta kondiracta anoita contract newaanenge awirirana nayo wawirirana kudaro hazvingotaurwi vhebhari kungotaura nemuromo kungoti kitsiyanga chagonzo hokuinoona zanda aa zvinonyorwa pasi nhasi zuva rakati panguva yakati panzvimbo yakati ini nandingi tasainirana zvakati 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 tikabvumirana kuti kubva musi wakati kusvika musi wakati ndichashanda mashandiro aya ndichizobhadharwawo kubva pastage yakati kusvika pastage yakati izvozvo hazvisipo saka nyaya yacho inoshaya mapfudzi nechiunu bedzi haina makufudzi chechipiri iro pepa iro handiro ramangaguda rekumoko chamangaguda rekumoko unewe iwewewamangara ngekuti hauna kubhadharwa mari dzaani mari dzako dzisiri kubuda zvoumbowo kunaani kuna watekera saka iwewe manje pawaputsikira ngepekuti wanzi namambo dzokera undotore umbowo odai uri kuaine umbowo une pepa rekondirakti yakasaina kondirakti anenge aine bhuku mazuva anokwana nemafotokopi mukasainirana unofokopa fotokopi zvazvako woya nazvo hauna neumbo kwautoenda kune mistress mudzidzisi wechikoro cheafm hausi kuti nyaya yako yakazingaira ndiwo waihere mari ndomaonera mumama pamusoro ichangano mashandiro etakaita
Tada, yeah. I want to phone era kuti kunoku zokuru kwa mukabasa. Order. I think nyaya takaitonga. Tikati isusu nyaya yako haisi kubuda pachena. Enda undowe ne umbo. Wakakwana. Tikakutange futi kuitonga kuti tibve uko. Kwataka bvara zvese ma statement ese arikutaura pepa iri rikabuda ukabvuma kuti ndini ndakariita zvese ukataura mukakonana panhau yekuti uyu achiti iwe wanga uri mushandi wangu iwewo uchiti imimi maamuri kondrakta wangu tikati saka kuti tizive nekuti iwe uri kuti inovhiwa uyu achiti haivhiwi chindotiunzira bepa rinotiratidza kuti chii makasainirana mukaitana kondra ukati bepa rina hameno waita kuti angari muridzi wacho wekondrakt ndokwandaivuka kuti wakaenda unoti ndipowo kabepa rekondrakt yandakaita iyai nawatekere waiti ndaifonera naye muridzi wekondrakt ndo zvataitofunga kuti uchaenda uchindodii uchindoita asi ndokuona kuti kana uyo anga ari munhu aiita uyo ari indamidhieta panyaya yenyu of which pakati penyu dare kuti rione kuti rit akakanganisira umwe ndeupi hapana imaonero atinoita saka pasina humbowo ihwohwo apo uyo akamboramba kuti hausenzi tsamba yakanyorwa naticha iri kubvumirana nayo kuti waisenza asi maiita tikabvunza ticha yo kuti waitambirisana mari anotaura izvi saka tinodismisa nyaya kuti hapanai humbowo hwacho hunodiwa nedare kuti tikwanise kuona kuti pamari apa ukama hwenyu hwanga hwakamira sei nekuti tekeraro ndiiwe naiye muri sekuru nemuzukuru zvakanaka changamire pamusoro iwo anditi tachimbodzokera ipapo wabata muromo sandizve ndakamupowo basa nechiti ndibhiridha sandizve ndiri bhiridha kudaro ndikatsvaga mamwe mabhiridha anyu angu hongu tatanyorerana ndobva ndakangana pepari yamwe muofisi mavo ndechiti hapana zvichazodini chazobuda mberi tisingazivitinongatidzokorora kumasuri nezvinhu zvizvi haana kuramba kuti aikutuma mabasa even nemari anoti aikutuma kuti enda nechii nemari enda undopewa vakomana vari kushanda haasi kuzviramba kuti mabasa aikutuma kana kuti tsvaga bhiridha kana kuti ita se aiti ndaikuti akutuma mabasa ose ose handisaka unokwanisa kuuya nabhiridha waasina kuona anokwanisa kutaura izvozvo kuti ndaikutuma kuti enda undotsvaga bhiridha handa kumuona ende ndaikupa mari kuti enda undope vanhu vari kushanda ugozosaina mari iyoyo anoti hauna kusvitsa kunowana ende patsamba mukuti makanyora mega iyo kareji iyo wakanyora vanhu vese varipo nezita rako uriripo cbet and mese minima $60 saka contractor anopinda veri pamabhiridha mari pazita rangu iro changamiri iroiro handizi rini iro ndakarinyora ndiwo wakarinyora rahistorico mukatoerenga mari 480 itorapa ne$60 nemazita haisviki 480 pamari iyoyi pamazita iwo varipo iwo nemari iyo haisviki 480 mukadzoserwa pepa iro riri mukakakureta mari iyoyi aiiro zita iro pamari iyoyo inosvika zvino riripo pepa rakaaaauti haisvikiko tochibhuya kuti inosvika inogumira ku 400 inogumira ku 440 to 460 pamari yari kutaura ne$60 iyoyo tikakakureta ne 480 yawakandipwaiyo yawakanosenzesa i460 mari yendakapiwa kuti ndibhadhariwa kumabhiridha neandasiya kutsikana nemuchitungisi 240 kutsikana 240 kuchitungisa 480 handizvo pamari iyoyo
chiregera endizana mureneshi kukwai rapo apa anditi pamari iyoyo papa ineshi mari yangu kuti kutsikadoko ndokwaku ine mari andaizoti ndichabvisa mari uku ndaizoti ndichabvisa chi mari saka yangu ndakakwanisa kubvisa mari yangu papi ipapo wakomana ndaishanda nawo ndikakwanisa kuwapa mari vazviona zviro zvaaizoita wawega pari hatichazvizivi kuti ndo zvamamba akawirirana here kuti uchatobvisa mari kana kuti chii natekere angaimuri trust yekuti unozvikuru vazviona uchimidzi waitondoita utsotsi uchindoiyakupa 848 iwo ondotora mbichana ende sofoth uri kuzviburitsa utsotsi hwako waiita okay, dismiss. Discussing.